of Christ. Murewa Gospel Campaign. And as they were going along the road, they came to some water, and the eunuch said, "See, here is water. What prevents me from being baptized?" Verse number 37. And Philip said, "If you believe with all your heart, you may." And he replied, "I believe that Jesus Christ is the Son of God." So, takacherechedza chinyorwa itaverenga ndofunga mufundisi wambobabata. The eunuch achifamba achibva kuJerusalem, zvinonzi asangana na Philip mushure monge aparidzirwa Kristu. Zvandinovimba nekutenda kuti ndo zvamaparidzirwo zvikaitwa panguva ino. Zvinonzi this eunuch anozosvika paanoona mvura anoti yei mvura chii chingandikonese kuti ndirege kubhabhatidzwa. Zvakanaka. Maud machiridza nekuda kwekubvuma kwawaita nhasi kuti Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari. Ndichakubhabhatidza muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Anotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari nokudaro chambobhatidza muzita raBaba remwanakomana neremweya mutsvene. Anotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari nokudaro chambobhatidza muzita raBaba remwanakomana neremweya mutsvene. Chipisa kucha kwangu ndepere